Ndakuenda kumba. Ah, Lolo. Kuendawo. Denda mumba unoite kongo dzinoza. Mukoma anozodzoka kumba kubasa plus ndanguri ndatema. Ndoenda kutya. Kumatiri kunoku inga nhasi mukoma wako akasika kudzoka basa. Zvisinei hazvo rega ndikuperekedze. Aiwa, usandiperekedze zvako. Tikazosangana mawani road. Lolo. Kuchipunpuka haki. Mm. Lolo ya. Saka bye bye. Munotaura neni pafoni. It's okay. Yes. Apa ndazopinda machena. Ndombobata tendai. Lolo ko kufunga chiso kudaro hanziwo. Ndikunzwa kutya ini kuti handina kuudza mukoma nenyaya yaMike mukoma wangu. Do you think you are ready to tell him? But mukoma vanotyisa. Ndovatya. Yeah, mukoma wako ane temper but ndichaedza kutaura nawo nekuwasofta kuti uone kuti vanonzwisisa here. Ehe, nokuti ka I think tikavaudza inini ndinenge ndiri safe pakuti pakazoitika chinoitika tisazopinde mahwani. Ndichazama kutaura nawo kana kuti you can go kuna mukoma Tabvuma kutaura nawo. Yeah, it's a good idea. Ndikudzoka. Iri bho. Alright Lolo. Nyaya yako ndainzwa. Asi unomboziva chii chinonzi rudo? Inini hangu ka handikwanisi kuzvitsanangura kuti kunyatsa kutsanangura kuti alright handikwanisi kutsanangura mukoma kuti ndinyatso kuti ndonzwa sei. Alright, inini chandongoziva ndechekuti ndinonzwa sei kuti rudo ndizoti uru aa mukoma kwaari kuti ndofila sei kwaari chete zvandoziva. Zvimwe izvi handinomuda chete mukoma. Ah, Unoziva chii? Wakatisiyirwa namama iwe. You are living under our roof. Sarudzo yako tofanira kutoiziva. And we can also say no. Ii, mungabva madaro here mukoma? Hada. Well, alright. Inini ndoda kuziva kuti kamufana aka kakamira sei. Ndakaziva kuti kakamira sei, tozoona kuti kanokodzera here because vanhu vechikadzi sometimes sarudzo dzamunochuza hadzisiridzo. Asi tinenge tatozoona kare kuti matorasika kare kare. Handiti? Chekutanga toda kuziva kuti ane future here, ane focus here, ari kuenda somewhere here, kana kuti iwe uri kungoona zviri pamberi pako chete kuti ari cute. Cute is not life. Ndakukuudza chokwadi. Handiti? Saka huya naye. Kana wauya naye ndamuona tozotaura. Sure. Yeah. Maita basa. Ah, maita basa mukoma, handikwanisi hangu. Usanditende yet. Because togona kungotadza kumufarira. Unogona kungotigira munhu asina kana future. Maita basa mukoma. Chakutengerai chocolate. Ndanda nemari. Chocolate. Eh. Iyo tende, ndiri nyaya ndikakanganwa kubvunza wewe. Iyo pane kamujarike padheni pako apa pakanogara ku main house uko. Kapfupi aka. Ndiye kamujare kumitisa bhebhi rangu Lili. Uti chiko iwe? Mudhara nditombomufarire shamwari. Ndokamudhara kekumitisa munin'ina wemukadzi wacho aka. Ungakuziwa wani. Iyo nyaya yacho unogara uchitaura ndisezve ndiye mudhara wacho uyu. Shamudhare anondinzwisa hasha dzimwe dzekuti pandichamubata ka. Haa chanonyatsoona kuti mahwani. Ungwarire pane mukadzi wako mufesi wangu. Ndimbode kukunyepera. Hayi papa unyepe. Shit. Ndakamuona mdara matasira anoita spiwe ka. Hayi hayi. Kana uchitonyatsoenda kubasa ta uchitaura nemukadzi wako uchimucheka kana newhatsapp video call kuti akuti. Because mudhara anocheka. Ah, ah pakaipa. Aiwa bo apo. Eh, awa togona kutodudza. Shit, ndasaziva kuti ndikaka kamufesi kacho. Atoda vakadzi zvekudaro nokupfupika kuuya. Ndakuenda. Ah, ko tata kubika tii. Bika tii mine maveji. Eh. Ayo. Some other time. Alright. Ayo, vari sei bamnini? Vari right zvavo. Alright, muwamhoresa. Mufesi yangu asadaro. Sha nemadiro ayo takamoko kaita. Shamwana yaenda kumuda shamwana zvekutodaro. Iwo kakapfupwa nepfungwa kamufesi kai. Ah, ndakabata. Ko. Ah. Sabo. Ah, si. Ndafara ndabva ndakuona iva. Uyu mufesi wangu anonzi Mike. Yeah. Ava ndimukoma Tapfuma. Erewa, andiwaziva. Nzira dzedu dzakambosangana dzikapesana. Ah, but ava ndina daka nawo zvangu but umwe wacho mupfupi uya ndidi kumuona. Ngoma. Are you Mike okay? uyu. Ngoma, Mike uyu ane maoko ari kuda. Asi haasi kuziva kuti oita sei. Mike, chekutanga unofanira kunzwisisa kuti chii chinonzi rudo. Wonyatsochiunderstanda kuti chinofamba sei. Ukuzvinzwa? Ewa, zvamataura ndazvinzwa mukoma. Alright. Chaita sekudaro. Alright guys. Toonana. Mukoma, mukoma, siya eti. Ah, waita basa. Mukoma. Yeah. Ah, uyu ndiye anonzi Mike, wemukomana wangu anaita Mike ndimukoma wangu. Uyu ndo mukomana wako uyu. Eh, ndondambokuudza nezvayo papa. Ndo munhu waitaura uyu. Eh, ndiye. Mike. Haupo kuziva kuti chii chinonzi rudo handiti? Mukoma, Unofanira kuchinzwisisa wonyatsochiunderstanda kunzwa. wandamboteerera wani zvamataura izvozvo. Mada kundibvisa maziso futi sezvo ndikatoona mumwe wenyu mupfupi uya. Pepe ndachiteerera bo ndasikazive ndiani kuti musikana wako unzwa. Ah, mukoma mufesi wangu uyu. Ah, musazonyanya kumu. Panzvadzi pangu hapana kuti mufesi. Ukuzinzwa? Ndewangu. You have to watch out this guy. Ko chii Chii mukoma? Azvinzwa. Ah, alright, minai mukoma. Eh, ndanga ndichida kuti mundibatsire kutaura namukoma. Mukomana. Mumwe mukoma ka, munoziva kuti vakaoma musoro. Ayo. Apa anobvumirwa kuoma musoro. Hanzi nothing comes easy. Especially rudo rukaya easy, ruri easy kupureka. Saka apa rukaya rwakaoma. Saka apa Mike na baba Tanya. Ai! Ah, this one is full of drama. Yo Mike. To tolinga nayo ngandipinde muround zve2 minutes. Ndikuona padhini pako chaipo. Eh, safe. Yo. Chii. Okay, saka let me recap. Mike anga ine musikana, right? Munin'ina wamaitani. Then vatorerwa baby. Saseke. Bamukuru vawamitisa mainini. Ndizvo zvo. Usadhibheka kuti vakatopotsa varovana ka. Mike akatopotsa arova Batanya nechidhina musoro direct. Batanya kaifa tu. Eish, saka dia. Kana kaifa. Saka Mike amboti chii? Ari kuti Kona Mike angachimbotsva angachimbofunga kusiyana nazvo ka. Anga achida kusiya maoko. Ah, inangwa ndambompikisa. Yeah, I can't even imagine what he must be feeling. Chigaya kuti iko kai kashoti kai pakachazviziva. Kanorebenuka. Kanoreba. Asi baby, can you talk na Mike? Kuti chii? Ameno, chero. Okay. Nyara tasvika kumba. Tinosvika tikasangana nako kashoti aya apa tikanetsa. Ndauya nenyaya. Nesozvandikutambira mazvo ndakanyatsoa. Guess what? Koma tapfuma vabvuma. Saka plan iripo ka. Nechitoti mundibatsire kutaura namukoma Batanyaka kuitira kuti mangwana tonotoita sei. Alright, haisi danger, ndotaura navo. Nhasi, I think it's my lucky day. Ah, thanks, alright. Iri bro. Alright. Saka nei shamwari wafunga kudii? Wakona chisipiwe. Tongofunga kungosiyana nazvo. But Lolo anokuda. Yes, ndoziva kuti anondida. But ona ka situation iri complicated. Ndikwanisa kuramba ndichienderera kumberi nayo. But love conquers all. At least haanyari kufamba newe papublic. Mazuva ano vanhu vari kudyirwa musaga sha. After all, she's being genuine with you. But ona ka bamukuru wake wakandibaya panyama nhete. Ndakarwadziwa sha. Zvowanikwa Mike, but Lolo anotokuda zvekurevesa chaizvo. Awa, kana wadaro hakuna zvinzi. Mangwana ndichaenda nosangana nabamukuru wako makuseni. Okay, tozongomudza kuti wanga uri munhu akanaka. Anyways, tenda iri kuenda chimboenda bhora. Aripo pachakarara. Come in. Pindai. Maswera sei bamukuru? Wene. Gara ah, chogara. Pari sei bambo? Papa right. Handiti. Bamukuru ndine nyaya. Alright. Tete wakura handiti? Achiri mudiki. Ngaamboita zveupenyu. Alright, rega ndingotaure nyaya mukawana. Tete wane mukomana wada kukuratidzai. Ndozvanga muchitaurana muchifurirana panze apa. Iwe Lolo pinda munomu. Ndoziva kuti uripo panze papo. Ugare papa apa. Dondiudedze sei? Titaura nyaya isina kukwana. Uya, come. Shamwa, uchiri mwana mudiki. Zvekuchikoro ndo zvauri kufanira kunge uchiita pari zvino, umboitawo mari dzako, umbozvishandirawo, wobva wachengeta vabereki, kwete kuita zvekuswera uderere zverudo izvozvo izvi. Chii? Asi mukuzeri kuti I'm turning 20. It doesn't matter. Even if you are turning 100, kana uri pamba panapa, unoita zvandinoda pamba panapa. Mama wakakubvisa kumusha uko nhau yekuti wanga wakupedzana ndokuti wakomana twese kumombe. Nekuti wada kusozviita futi panapa. Ndokurovewa, uzinzwa? Bamukuru, musapopotire mwana because apa akuudzai ega. Saka mamuchida kuti anyarare. Dai zvitori nani kuti dai anga anyarara. Muti nyaya yakakwana here ndoziva I know the boys varimo mughetto munomuda hapana pfungwa dzavo kungoda kungorova chete ubva kusiya vakadaro une mwana. What's wrong with you? Hapana zviri kuitika izvozvozvo. Enda unokaudza kamukomana kako kuti hanzi neni ndazviramba. Ukundinzwa? Come on. Hamutombozivi kuti what they are doing. Just give her a chance. Give her a chance. Kana izvo zvakumuka pakati peusiku achibowa because anenge achemedzwa nekamukomana kaanenge aona kunze uko. Munozomuda here kuti auye kumba kwenyu kuseri uko muti munyaradze? Zvichiri zvekuwirirana here? Aiwa hazvisi zvekutowirirana. Hazvisi hatisi kutombowirirana kana ka one pamba panapa. Iwe handisi kuda kuzvinzwa. Imi ndikakuona muchikurudzira mwana iyeye kuti aite mukomana pazera rake ka. Mukubva Handina pamba pangu. kumukurudzira ndosaka tauya kuti titaure. Buda muno. Buda muno man, hey, get out. Ndonyaya dzacho amunoda kutaura idzodzo. Nonsense man.